nani titomboenda kuti tombonogara edu kusiti ngurumbu chimborwa nemepo. Plus tomborwa ka breakfast. Because haanzara chaichaiyo ndakuinzwa manje. Pane nezoba ndaro vanodya kai uruziya. Kuenda ari kutoenda. Iwe nezvaautora zvese izvi. Nematheretesi aya. Aiwa anoenda. Chikwe. Dai makadzini. Maita naenda zvika zviko. Naita zvika zviko. Iwe kai. Maita nasiya munhu mani wewe. I'm sorry, I think she's just going crazy. Akupenga straight away. Chimendesa ingwe chiripo munhu yasati atikanda. Right papo chamara nasi arifane kutombodira. Azviite. Sure, I'm telling you the truth. People baby. Sorry. Batana ndakuzvuraira pano kana kuzvuraira pano mishingaendo ndakutozvuraira pano mishakakaino ndikutozvuraira mishingaendo maitana azvinza mishingaendo ndikutozvuraira munozvuraira pano kana zveibanga zvitinetsa nekuti panga anogona kurwadza inofamba rwadziwa ndokupa itambo chachamunyatsozvisungira kana apa ayokutsenge satani uzviurayi imakadzini michiko nemimi ngati ngavazviurayi unofa ukasiya mwana izotasauno kuti mwana sakusiya mwana achindifanyaya iwo amai vacho nauri zvinobatsirika nawo unogare pasabatitaura chitara kuchitara vakomana munatamba nemapanga kudeso mishikamira ndigare ini mamusikuirira handizve zvapa ndabata ndeu yamava muchitara iyo ndio munatotodaramisisa pakati penyu mutu saka ndotaura naise ipapa izvi zvimagara patichampatizo alright maitanga chinzwa wanzosha inzwa right the best way panapa yandokutoona inini mutobuda zvakanaka papa ndikuti maitana kurarama kwese kwatati tichita panapa unoziva kuti ndikupanika kutora paipa uchibva kwenyu kuningi kwatamandaiwa wakauya panapa usina kana chavaita saka the best way ndeyekuti iwewo panapa ava manje vanoita maini iwe wagara ndiwe maiguru handiri kuzvibata tiri kuirirana here izvi zvekuzviura zvokumita suicide hazvina zvazvinobatsira ndonofa makabheji kungotenga makabheji vanobika makabheji toizvi unovigwa kana waradzikwa kwewo ndobhandasara namisho asi akusi kuti handikukoshesa manje iwo you are very important muupenyu hwangu handitwazvona ishishuwa zvonga ndidaro tanaso apa I think hamundiblamewo ndiri munhu wava kufanana nemi handiti of course ya ndandichikushandirai but ndindaita zvese imi mama kutoremerwa nekuchengeta baba kuti vageza vaenda kubasa kuti vadya vaenda kubasa ndindanchizviita inini vanzwa mbedroom menyu chama chamakakumudza mutsvera rini mega kuwaridza mubhedha makakumudza rini ndindanchiita zvese kuwacha mamini brief yababa vandini zvese saka alright saka ini mukati ndozotadza nekuvadyawo zvimwe zvese ndiri kuita zvabuda pachana kuti ivo irresponsibility yangu saka let me take over my responsibilities since imi you are failing and you have failed for a long time kana vakuda ngatibatsirane kuchengeta murume wacho sezvatachikuita just imagine ezvinezvi akundovachira mbatya dzangu dzemukati awaida kuti zvikugumira kupi aiwa ndiri munhu wokai kana bedroom machona chaimo chainozoka unozoona kuti pane big difference aiwa azvinetse ndichaudza hama dzangu hama dzipi mai vako vakafa baba vakafa handikuti nherera here nai maitana ungoudza hanzvadzi yangu inomira sababa vangu ndeyatoi baba vangu ndeyachazoonawo zvokuita saka nzvadzi ndoichaita sei vachanatsvava murume mukuru is allowed to have more than 2 wives more than 3 wives and 2 wives
Kwapindwa ingava nemanheru awaita unge uri kurwara wandikatokupepa Mishi, ndachikumbira kutosiyana nemuromo wangu kutokumbirawo Mishi kusiyana nemuromo wangu Mishi kutokumbirawo mungakumbirei inoti tore murudo mfungei kodi kuri todiwa mukwasha mfunge mandiroambama Sambire gara yenyu Gore natopera musingauyi panapa musadaro saka akadawezviri